Munhu akatizwa aine nhumbu abvisirwe tsvakirai. Tsvakirai kuno inobvisirwa akatizira, atori nemurume wacho. Saka ukabatwa uine boyfriend uine mukomana, haukodzere kuroorwa, haubvisirwe kana dzvinyu. Unofanira kungoramba uchingohura uchienda. Kana tichichaja madamages, tinoita mari pamusoro, asi pane zvatinotarisira kuti iyi ndo damage ichizazokwaniswa kuti iwanikwe kubva kana mwana akatorwa nemumwe murume. Arimanzwa izvozvo zvinobhadharwa zvirikurutirwa mombe. Arimazvoona ka? Chekutanga ndechekuti uyu mwana uyu sekuti akatorwa isu tikufungudza kuti anga iri mhandara. It means amai ava havachagona kudya mombe, vabereki vachagona kudya mombe yechimanda. Saka mombe iyo 1. Kwaziwai mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita pachivhitivhiti Y16 TV. Rangu ndinoitwa Mukoma Kenzo. Ndinokutendai mose nekuramba muchidzoka pachirongwa, uye kana pane anoti chirongwa changu chiri kumubatsira, isa like pavhidhiyo. Right, nhasi ndakuvigirai nyaya yandanzwa ichiparidzwa naApostle Chiwenga kana kuti Prophet Chiwenga. Nhau iyoyoyo ndaona yakakodzera kuti tikurukure pachivhitivhiti. Ndichaisa mavhidhiyo maviri zvanga zvichitaurwa naProfeti Chiwenga vachiparidza nenyaya iri kutoitika in real life yakanangana nemharidzo yaProfeti Chiwenga, kuti tikwanise kudzidzisana kune vachiri kukura nevari munyaya dzacho, kuti vagone kuva neruzivo vabatsirike. Nekuti kazhinji vanhu vakawanda vanowanzoita zvinhu zvavasinganzwisise kuti vari kuitei, nekuti vakangokura vachiteedzera tsika vachingoti ndo maitirwe azvo, asi vasinganyatsokunzwisisa kuti zvinonyatsorevei chaizvo. Saka naizvozvo regai ndimboplaya vhidhiyo kadimbu mumbonzwa nyaya yacho, and then ndichatora futi rimwe vhidhiyo ndobva ndaplaya zvakare renyaya iri kutoitika in real life. Saka tereresai vhidhiyo iri munzwe. Ndechevana vemusanganiswa. Musikana akauya kumukomana achiti ndaane nhumbu, ambobatwa aine mumwe mazuva mashoma akadarika. Nhumbu iyoyo ndeyemusanganiswa. Zvinoreva kuti inhumbu inana baba vaviri. Haaroorwe munhu akadaro, haabvisirwe kana tsvakirai kuno. Zvakangofanana nekuona bonga rakafa, kungodarika uchienda. Munhu anobvisirwa tsvakirai kuno ndeakatizira achinzi akanga achikorwa gumba achibva aenda kumurume asina kuroorwa. Ndinaye kuno mwana wenyu, asi ndiri murombo, handina chandinacho. Ndoda kuti muzive kuti ndinaye. Ndichauya kana zvinhu zvangu zvanaka. Unenge uinaye wobvisa tsvakirai kuno. Munhu akatizwa aine nhumbu abvisirwe tsvakirai kuno. Tsvakirai kuno inobvisirwa akatizira, atori nemurume wacho. Saka ukabatwa uine boyfriend uine mukomana, haukodzere kuroorwa, haubvisirwe kana dzvinyu. Unofanira kungoramba uchingohura uchienda. Saka varume ava vanenge vaine nyaya idzodzo, vanenge vainadzo. Iwe unokura wakagumbukira baba kuti havana kana kundiendesa kuchikoro. Hausi kuziva kuti pane yakatambika pakati pababa vako naamai vako. Baba vako havakwanise kukuudza, nekuti zvandiri kutaura izvo hazviudzwe mwana, zvinomukonfyuza. Saka vanongotsika-tsika vachingotiza. Havagoni kukuudza kuti mai vako ihure vairarane varume va2. Right, nyaya iri kutaurwa naProfeti Chiwenga inhau yakakosha zvikuru kwazvo, kunyanya kune vana vechikomana nevana vechisikana nana mai nana baba. Kana uri baba kana uri mai,
mune mwana wenyu musikana, ibasa renyu kuongorora mafambiro emwana wenyu kuti agone kuchengetedza umhandara hwake. Nekuti kana akasachengetedza umhandara hwake akahupa kune umwe munhu and then oda kuzoroorwa nemumwe munhu, papfuma yamuchachaja munhu iyeye mune zvimwe zvinhu zvakawanda chaizvo zvamusingatenderwe kureva papfuma yemwana wenyu. Izvi ndinozvidzokorodza kunemi vakomana. Kana ukatora mudzimai asiri mhandara, zvikada pamwe ane umwe mwana waakamboita kureva kuti imvana, zvikada akabviswa umhandara nemumwe, ukamuwana asiri mhandara, pakundoroora kune zvinhu zvakati wandei zvisingabviswi ipapo. Ndikataura ndirini, munoti mukoma Kenzo vari kuda kutifurira zvisizvo kana kuti vari kuda kuti tinyimwe pfuma yedu. Asi regai tinzwe kuna mambo vari kutonga nyaya mudare, tinzwe matauriro avanoita. Ndivo vanochengetedza mitemo yechivanhu, madzimambo edu. Saka vari kutonga nyaya iri kutoitika mudare, mureal life. Tinzwe kuti nyaya dzakaita seidzodzo dzekuroorerana, uchiroora mudzimai asiri mhandara, dzinofamba sei. Saka regai tiplay vhidhiyo ravo. Imi vakomana nevasikana, vana baba nana mai, vhurai nzeve dzenyu munyatsoteerera, muve nedzidziso yakakwana. Uye kana uri musikana, nyatsoteerera uone kuti zvauri kuita zvinoita here kuti vabereki vako vazopiwa pfuma yakakwana, kana kuti zvauri kuita zvinoita kuti ushoorese vabereki vako. Saka ngatiteererei madzimambo edu achitonga nyaya neruzivo rwavainarwo, tese tigone kudzidza panyaya yacho. Handiti kaka? Nokuti mwana wangu akamukanganisa zvandaita hazvisiri zvokana mapotera kudarira mambo rine maprocedures aro pane zvanotedzera, nokuti matarana handechivanhu. Kana tichichaja madamages tinoita mari pamusoro, asi pane zvatinotarisira kuti iyi ndo damage ichisazokwaniswa kuti iwanikwe kubva kana mwana akatorwa nemumwe murume. Harimazuva izvozvo zvinobhadharwa zviri kurutivi rwemombe. Harimazvoona ka? Chekutanga ndechekuti uyu mwana uyu sekuti akatorwa, isu tiri kufungudza kuti anga iri mhandara. It means amai ava havachagona kudya mombe, vabereki havachagona kudya mombe yechimanda. Saka mombe iyoyo 1 mombe yekutanga, handina, and 2 amai ava nokuti masungiro, munovaziva masungiro kani? Masungiro mukwasha anenge achitenda kuti amai nababa makaita zvenyu zvakanaka, makatiitira chii? Mwana uyu ndakamuona akamira zvakadai, ndinokutendai. Saka ngui kana akazoenda pane mumwe murume hapasina pachi masungiro. Saka munhu anofanira kubvisa chi? Masungiro. Mombe dzanganidzo dzatu. Now masungiro anoda iri mombe chete, inoda nechi? Kaka nemagubhezi ani pamagubhezi machira ndipo pamachira ndipo unotaura zvezvo kuti mwana wenyu akadai. Eka zvofamba zvinouya akanyarara kawo. Zvotina zvakaita sei? Zvanzviri right? Kunyarara kwati utaura uzawo kuti unota sei? Amurege yataura kuti unoda kuti chi? Tinoziva sei? Wakambosumuka here kwabereka ukati mwana wenyu anga isiri mhandara? Wakaita sei? Wakambozvionera wega?
Isu tichikura tichiro chikoro tainzi panosangana mukomana nemusikana panobuda zvakati pauda zvakati zvakati. iwa una kuzviona Nyanda kuzviona tinoziva sei inini ndiri mubereki wemwana uyu ndinoziva sei kumusikana nditi kune zvinotaisikwawo ndati inini iwe wazviona kuti hapana chabuda chawanga uchitarisira right. Pano pane zviri kutaurwa namambo pano. Kana mudzimai aonekwa asiri mhandara, zvinonzi unotenga gumbeza moriboora nemoto pakati paro, moridzosera mubhege, moenda naro mondopa kuvabereki vemusikana. Hapana mbudzi yamunobhadhara, hapana chimwe chamunobhadhara ipapo. Ichi evidence inoratidza kuti mwana wenyu tamuwana asiri mhandara. Evidence inogona kumira futi mudare ramambo uchitaura kuti handisi kubhadhara chimanda, handisi kubhadhara zvakati nezvakati nezvakati nekuda kwekuti mwana wenyu ndamuwana asiri mhandara. Naizvozvo zvakare, kana ukaroora mudzimai wako iri mhandara, pamunosangana pekutanga zvinotarisirwa kunzi muwaridze jira rewhite. Ropa rinobuda rinoratidza kuti mwana sikana abva umhandara rinoenda pajira iroro. Jira iroro ndirozve ramunoendesa kuvabereki vemusikana zvakare nemuripo yavo muchiratidza kuti aiwa tinotenda makatichengetera mwana tamuwana akakwana. Saka mazvinzwa, dzidzai imi vakomana vari kuda kuzondoroora nemi vabereki vari kuda kurooresa vana vavo asi musingazive nzira dzechivanhu kuti dzinofamba sei, asi munoda kurooresa, asi muri kuti mimi makuita zvekunamata, asi muri kuda futi kuita sei, kutambira pfuma. Hazvina kuipa, even changwe mubhaibheri chaimo chaimo vanhu vaitondobvisawo pfuma, asi nzira dzemabvisirwo epfuma yacho ndidzo dzatarasa. Hatichanzwisisi kuti mombe yechimanda inomborevei, matekenyandebvu anomborevei, rusambo runomborevei. Hatichazive zvese izvi. Taakungoti list totonyora rusambo, matekenyandebvu, chimanda, zvakati zvakati, asi hatinzwisisi kuti zvinhu zvatiri kunyora apa zvinomborevei. Saka naizvozvo, kana uchiona vhidhiyo rino, chinangwa changu ndechekuti tidzidzisane. Kune vamwe vanotoziva kudarika inini varimo mucomment section umu vanogona kutipa rumwe ruzivo tibetserane mhuri yeZimbabwe, nekuti hakuna chikoro chiriko chakagadzirwa nehurumende kuti chidzidzise vanhu munhau dzakaita seidzi. Saka naizvozvo patawana mukana pacho ngatidzidzisanei, tive neruzivo kuitira kana tichinge tozoenda kundoroora, kuitira kana une mwana wako musikana wakuda kumurodza, ziva kuti mwana wandiri kurodza uyu imhandara here kana kuti haasi, nekuti zvinokosha pakuti uve neruzivo rwemachajiro aunoita mukwasha wako. Munowana pekutangira pari nani. Ngatidzokei kuvhidhiyo yaProfeti Chiwenga vachiparidza tinzwe kuti vari kumboti kudiko nenyaya dzakaita sedzatiri kutaura nezvadzo izvozvi. Saka ngatidzokei kuvhidhiyo tese tione. Ndechevana Thomas obva azvinzwa kuti mwana uyu akambobatwa nehama achiri mudiki, kana kuti akabatwa nehama akura. Vari kuvanhu vari kuita makuna ekubata hama dzavo, sekuru hanzvadzi yamai inovata nemuzukuru mwana wehanzvadzi. Kuna ana baba izvezvi vatiri kutodhila navo nyaya dzacho, vakabata mwana wavo wavakazvara. Zviri kuitika izvozvo. Tine nyaya izvezvi dzehanzvadzi yakabata hanzvadzi yayo pasiripo. Uyu akuda kuroora obva azvinzwa kuti musikana wangu akambobatwa nasekuru hanzvadzi yamai. Munhu akadaro harooreke. Makuna unounza rushava mumusha mako. Ihuku dzinodyanana dzega budanga, rega dzidyana neiko, tsvaga mukadzi chaiye, move. Saka mukomana anenge azvinzwa but hakuzvitaurira vanhu.
anenge aida kuita adjustment sajosefa kuti regai ndimusiye chinyararire. You understand? Yes. Dzimwewo nyaya zvadzo dzinoda vakuru, dzinoda panzvimbo dzevakuru hatichadzibata, but I wanted you to know that if you want to get married, the man who gives you your wife, it's your uncle, your father-in-law, your girlfriend's father. He is the only one who can give you a wife, not her uncles, your mother's brothers, vanasekuru wale, nanasekuru weli. Avarodze muzukuru imbavha. Kurodzwa nehanzvadzi dzamai vako mashura. Zvinotoreva kuti hanzvadzi dzamai vako dzaivata naamai vako. Ndizvo zvazvinoreva. Mashura. Ngavatsvage mabasa, ngavatengese madomasi. Varege kutaimira mwana wehanzvadzi. Ndakakuendesa kuchikoro, vakanga vatumwa nani. Hauzvizive kana une mwana musikana kuti kuroorwa kwemwana wako iblessing. Munyika mune vanhu vari reckless. Unogona kumitisirwa mwana ukaendesa vazukuru kuchikoro. Hakuna family isina vazukuru vakaendeswa kuchikoro kumusha kwamai vavo. Hapana chinhu chinoshamisa ipapo. That doesn't give you a right yekutora mari uchiti ndini ndakaendesa mwana wako kuchikoro, baba wake vanga vari kupi. That doesn't give you a right. Yange yatova investment yamama kuita. Dai rwanga ruri rubatsiro, saka muchiri kukalkuleta sei mari yacho. Ko kana ari nyaya yemari yeschool fees, makabhadhara mari tiiteka minus pamari yabviswa, tokupai yeschool fees, totora yasara. Right, panyaya yataurwa naProfeti yekurodzwa kwevazukuru nanasekuru takamboitaura muchikamu chakapfuura. Endai motarisa vhidhiyo rakanzi Tifred oita matare muchechi. Ipapo ndipo pamuchawana ruzivo rwuri nani, nekuti pane vanhu vakawanda vakaisa pfungwa dzavo majena murebvu zvekuti unogona kudzidzawo kubva ipapo. Nyaya yatida kuconcentrata nezvayo inhau yekuti haukwanisi kuroora mwana akakanganiswa nehama. Yataurwa namufundisi vachiparidza. Iyoyo inhau yakakosha iyoyo, nekuti chinhu chese chakadaro hachina kuchena pamberi paMwari. Rega ndikupe muenzaniso wemubhaibheri. Paya kuOld Testament, vanhu vaiti vakakanganisa vakaita zvitadzo zvavo vaenda kundopisira hwayana kukereke. Hwayana dzakazvarwa dzakaremara dzaisadiwa kuti dzive chipisiro mukereke. Hwayana yairwara yaisadiwa kuti ive chipisiro mukereke. Hwayana ine maronda kana kuti yakaremara zvanga zvisingadiwe mukereke. Chimbofunga kuti yazvarwa yakaremara, saka imhosva yaani? Hazvinei, Mwari anga asingazvide kuti zvinge zvichipisirwa. Saka ndiyo muenzaniso watinopazve pawanano. Haugoni wewe kuti utore mudzimai asiri mhandara ova mudzimai wako. Zvinhu zvisina kunaka. Chinhu chisina kunaka pamberi paMwari, nekuti unenge uchitora mudzimai wemunhu. Saka mereji yako unenge uchitonzi uri kuita upombwe pamberi paMwari. Kana mese muchienda kuchechi, muri kunzwa vhidhiyo inoyi, hamufaniri kushamisika kana ichitaura nyaya idzi. Right. Tobva ipapo, uyuyu akarepwa nasekuru mumusha chatova chiitiko chituko ichocho. Pane zvinenge zvichiitika mufamily imomo, chituko. It's a sign inokuratidza kana uri murume arida kuroora kuti pane mhuri iyi yakatukwa. Saka naizvozvo haugone kuti utore munhu iyeye kuti ave mudzimai wako. Panguva iyoyo ingonyarara. Chinyararire wobva wasiyana naye, sezvaida kuitwa naJosefa paakaona kuti Mary aane pamuviri. Akangoda kungonyarara, ongoshayika paground. Saka naizvozvo unogonawo kuita saizvozvo. Saka zvakakosha kuti tidzidzisane tichitora mienzaniso yemubhaibheri tichiisa paground, tichiifananidza nemasituations atiinawo izvozvo. Nekuti bhaibheri rinoti kuna zvirevo 22 vhesi 3, akangwara uyo anoona dambudziko richiuya ovanda.
kozouya akapusa uyo anoona dambudziko richiuya orimirira opinda mudambudziko. Saka kana bhaibheri richitiyambira kuti tione matambudziko achiri kure togara tavanda, zvakakosha izvozvo. Saka kune vabatsirikana nevhidhiyo rino, kana uchitenda kuti mavhidhiyo achazoposta mukutevera anogona kubatsira zvakare, isa like, subscribe and share vhidhiyo rino, kuita kuti patinobudisa rimwe vhidhiyo uve nezvimwe zvinyowani zvaunogona kudzidza, uyewo kuti kana isusu tiri kukupai vhidhiyo rino tine patiri kukanganisa, zvakakosha zvakare kuti usanotiudza kuitira kuti tiregedze kuita misteki yakadaro muvhidhiyo rinotevera. Saka ndinokutendai mose nekuona vhidhiyo rino. Ndini wenyu Mukoma Kenzo, Y16 TV, Harare.